One. One. Anopera. Aiwa Aiwa ona tangosirwa sina zvinhu zvedu. Tatonzwisa abati. Oh, atora 1. Titora 2 bana. 1. Mumwe ngawe. Ini ndirimo mukiu. Ungagati. Kumekuwa kwa nani? Mazipi. Flower. Tidwa nomdaro unombwa. Hapana anobvisa kusvika tapedza. Ngawe. Maputi, tora maputi. Mashure munhu. Tenderedza. Tora kushowa. Mashure. Yo, ya. Anunga. Oh, ndini. Jana. Uya. Adurwa. Hapana anobuda. Umwe ngawe. Ndiveo. Wait a flow. Maputi. Hapana anobuda. Ungagati. Maputi. Bishwa. Hakuna line. Sekuru. Wakwana. So iwo ndiwanzengesa. Oh. Ungagati. Andisi kuzora. Bishwa. Ungawani. Andachinjanisa. Ndokuzora vaika. Ndokuzora kumeso. Tomira mutambo. Ungagati. Ungagati. Sekuru chiko na hii. Flower. Sekuru Hayo hatizore zvakanyanya. Hapana kubvisa. Tambaika sekuru. Ndini? Kani ndimuri pamberi pangu. Guys, makanisa mamnani pasi. Mabhiso.
Unongoita first step. Chaita flower. Ati chaita flower. Pane chiviro. Unongakati. Unongakati. Flower. Ndezvo zvine chaita. Unongakati. Unogadzira bati. Mvura. Ndozvida kufunda. Sekuru kuzora nemusoro. Aiwa mucheto flower. Akazvazora mira njere kwezi. Hadzi. Unanonga nongakati. Mira. Wow. Kuzoyasa chimisa. Uwe gawe. Nongakati. Maboti. Animala zviri kuwinira. Sekuru tambai Oh. Water. Pedzai. Aiwa mira tomato wanda. Gudubira. Oyo. Ukwasoitera okuno. Maputi. Kure maputi. Sawa pinzire. Sekuru. Nati dorwa mberi pamwe. All right. Ndakutamba. Kati. Ndinoda ndoda ndisi. No. Kadi malisi. Sekunda ti fry. Yes, sekunda ti lepana. Pana hapo pandisa na. Acha shoma flower. Mbichana. Mbichana. All right. Sekunda mukati zora. Indikuzora nani mandisa musoro. Kari yando wani. Ndiri kuuya kufulawa ikoko. Flower iyo. Teuma zvawambondiitawo. Ndichazora vanhu flower. Ndichazorwa sekuru but sekuru kama uzizwa musazozora nemusoro. Ne problem yemusoro ini. Augezwe nemusoro wangu. Vati. Pedza itete. Bedzai. Beba mbera. Ambopedza mvura. Mirai ambopedza. Aringatadza rumba ako. Ako inini fulawa ndikuita. Aiwa sekuru muru aka here. Nakwana zanini. Izeburu. Mbadzire. Pedza. Ndiyako ndikuti. Titambe. Chenda. Kapi ya pizza. Fulawa. Pamusoro iyi. Ndakuti. Sekuru kazomwanzira nezvoma azomisa nemusoro. Kuendetwa sei? Anozorawo. Aiwa sekuru Anozorawo. Anozorawo. Iningazorwa vake. Sekuru tambai. Ndiwe. Mupamberi pangu. Aiwa sekuru asizwa muda zvinonaka. Maputi. Hakuna maputi apa. Kuma mabizire. Maputi. Maputi sekuru vandirambira. Saka ndongoenda uku. Aiwa shamari makadharu. Sekuru atra maputi. Nai. Ndikaiswa fara basi sekuru musese musoro chokwa. Iyo. Yila imani.
Mapuzi. Ilai. Ese. Choka. Wewe mtarisha. Ese. Tenderedza futi. Aiwa musade kubira. Aiwa ngatimaita zvinhu zviri fair. Tenderedza futi. Tenderedza. Aiwa kana chamira vanhu vanopupura. Rongo ndizoro flower but angari mazipai. Tora 1. Ngaita. Kibate. Aiwa kuna kupa munhu. Andatinde batire ingwa. Alright, auna wamwe. Nati pambe pangu. Pamberi pangu mana nati na. Tora 1 people. Ndikanjira ndikamira kuno no problem. Sekuru vari pamwe. Sekuru vari kumashure kwanati. Muzore. Final. Tamba kekupedzisira. Flower kana mvura. Maputi. Ngakati. Maputi sekuru. Oh. Sekuru maputi. Ingazopera. Takutamba kekupedzisira kana ndatamba zvakwana. Muri kuya kwa ukatamba sekuru kotamba ini. Rumba baba. Kwatamba ini. Autambe. Uri second after. Maputi. Maputi. Alright. Ndatana maputi yamba. 1. Aiwa tora 1. Ii tsumana. Anotora. Musatore 2. Makuita zvechisekwe 2. Tamba hiyo. Tamba ukupedzisira. Uyu ukupedzisira. Ibva pakamera website. Yamvura. Kati. Unga kati. Awa. Sikumsazisa nemusoro. Aiwa, ndichatomubvisa nemusoro. Aiwa sekuru azinanaka. Unatamba futi? Kechitu. Uya. Kati. Kuda kutamba kechitu. Ndakutamba sekuru. Sekuru adatamba.